The G40 agent Walter Mzembe panguva ino ari kunzi pane marumors ari kutenderera right now munyika yeZimbabwe achinzi aiwa recently akadzoka back munyika yeZimbabwe kuti agova aiwa ne-closed meeting aiwa ingava secret meeting nemutungamiri wenyika. Sandapena mashoko ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti at this point in time pari kuona kunzi pane power retentions aiwa nekuintensify kwesuccession battle. Panguva ino tinoona kuti ma-G40 agents vakambokurumbira muna 2017 pakamboita power transition odzoka munyika yeZimbabwe ndipo subscribe like on the bell icon. Tipinda paendo yeX panapa vanoposta Walter Mzembe kudanyora chiti Zimbabwe former cabinet minister Walter Mzembe exiled since President Emmerson Mnangagwa took over power in a coup that toppled former strongman Robert Mugabe in 2018. He said to have now returned to his home country. He is said to have held a secret meeting with Mnangagwa. Domashko ari kuda panguva ine namusoro paWalter Mzembe achinzi aiwa adzoka kumusha, but now ari kunzi pane a secret meeting yaita nemutungamiri wenyika. Ndozviri kutaura marumors panguva ine. Tichiona kuti kabulletin ichangopinda panguva ine takamirira nhau zvizere aiwa nekuvherifiwa kwedzimwe nhau. Mashoko ari kunyatsongomuka kunzi right now the ruling party ZANU-PF aiwa iri pahondo chaipo, noda kuti pane ma-factional fights ari kuitika. Each faction it has to defeat or to outshine the other faction. Panguva ino tiona vana Walter Mzembe vachidzoka zvinokupa a significance. Noda kuti these guys vanozikana kuti ndoo vaivamo aiwa mu the 2017 military coup. Panguva ino zvionekwa kuti kudzoka kwavo kungareva zvakasiyana-siyana pamusoro penhau dzesuccession. Mbotodze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa penai comment section medu mutudze mafunguro enyu. Ndopaya pano kuti usangana subscriber, kulike pamwe chete nekuturn on the bell icon.